Nguva yekunamata, moyo unobvawa, touya kuna Jesu, Muponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata, Tenzi oswedera, ane tsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna Tenzi, anobatsira nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo panguva yemunamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye, hamuna dambudzo, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Makadii zvenyu, vana vaMwari? Toda kutenda Mwari wazviitawo vatisanganisa panguva yekukurudzirana kuti tirwe hondo dzedu kuburikidza nemunamato, nokuti hondo zvedu zvedu dziriko, but dzinorwiwa nokukundiwa kuburikidza nomunamato. Saka purogiramu yebva yanzi Zvombo Zvehondo. Kurwei kuti Mwari vatipei kukurira, nemhaka kuti zvose zvechiKristu mutsimba, vana vaMwari. Saka tinokunda koga nomunamato. Mukati mezuva ranhasi toda kunamatira Kuva vatariri vakatendeka, kuva faithful steward, nemhaka yekuti mutariri munhu asiyiwa pazvinhu zvisiri zvake kuti azvitarise nokuzvichengeta nekushanda sekunge muridzi wacho aripo. Simba iri hatigoni kuriita toga, zvinoda ruoko rwaMwari kuti Mwari wapindire. But tisati tapinda mukati mekuverenga text redu, regai tinamate kutenda Mwari vatichengeta mukati mevhiki yadarika nekukumbira nyasha dzevhiki inotevera. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka, mutsvene waIsraeri, mazviitenyi Mwari nemukana wekutsvaka chiso chenyu, mukana wekunamata, mukana wekuti imi Mwari mudemonstrate simba nokugona kwenyu mukati meupenyu hwedu. Panguva ino Mwari, toda kuunza rumbidzo nekutenda kuzita renyu. Matigonesa Mwari kuti vhiki radarika iri zvedi hatigoni kutsanangura zvizere kuti tarirarama sei, asi koga kuti nyasha dzeruoko rwenyu rwava rwakatipoteredza. Pamwe pacho makatibereka mukatisimudza zvekuti mafootsteps edu akatsvagwa haagoni kuwanikwa munzira yatakafamba nayo nokuti ruoko rwenyu rwanga rwakatiputira. Chatinokumbira Mwari, vhiki yatakatarisana nayo, zvamakatiitira vhiki yapera kutichengetedza, ndo nyasha dzimwe chetedzo Mwari dzatinokumbira kuti mutiperekedze parwendo rweupenyu mukati mevhiki yatakatarisana nayo. Zviriko zvimwe Mwari zvamusina kutigamuchidza vhiki yadarika, zviitewo Ishe wekudenga kuti mutitigamuchidze mukati mevhiki yatatarisana nayo. Tiitewo magamba ekutenda, tidzidzise kurwa hondo dzedu nemunamato, nokuti Mwari makatendeka. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Mukati mezuva ranhasi toda kuverenga pana 1 Corinthians chapter 4 pavhesi ya 2 inoti, zvino pazvinhu izvi pavatariri panotsvakwa kuti munhu awanikwe akatendeka. Saka Mwari ngaatibatsire tigone kuvimbika pautariri hwedu. Mukatsvaka nyaya yestewardship, nyaya yeutariri, utariri hunobata mashandisiro atinoita nguva yedu. Tine nguva yatakapiwa naMwari inogona kusiyana pane umwe neumwe wedu, asi tose takapiwa nguva. Mwari ngaatibatsire tigone kuishandisa neuchenjeri. Tine matarenda atakapiwa, mamwe tinomaziva ematarenda edu, mamwe tichigere kumaziva asi tinawo. Mwari ngaatibatsire tigone kuziva kuti matarenda atakapiwa naMwari tomashandisa sei. Tine nyaya yeupfumi hwatakapiwa. Mwari ngaatibatsire kuti tinge tiri vatariri vakatendeka paupfumi hwatakapiwa naMwari, kuti Mwari e, toitei neupfumi hwamakatipa. Mwari ngaatibatsire tigone kuva vatariri vakatendeka. Tine zvokwadi yatakapiwa naMwari, truth. E, tinofanira kunge tiri vatariri vakatendeka pakuchengeta zvokwadi nokuteerera Mwari. Tinofanira kutendeka kwakazara. Zvinogoneka chete nekuti Mwari atigonesa. Tine nharaunda yatakapiwa naMwari. Tinofanira kutendeka pakuichengetedza zvakanaka nokuti takaipiwa even mukati mebindu reEdheni. Adamu anoiswa mubindu reEdheni kuti amuchengete nekudresa nekuusiya makanaka. Saka sevatariri, Mwari ngaatibatsire. Tinofanira zvakare kuva vatariri vanochengeta hama dzedu. We are steward of our brethren. Mwari ngaatibatsire. Mwari ngatipe simba sezvinotsanangurwa neBhaibheri kuna Muparidzi 9 vhesi 10 inoti chose chinowanikwa neruoko rwako kuti uzviite, uite nesimba rako rose, nokuti hakuna basa kana zano kana uchenjeri paShiori kwaunoenda kubasa rawakapiwa iroro. Munoziva vana vaMwari, vhesi iri tikarirarama pazvese zvatiri, hazvina basa kuti unotsvaira. Be faithful steward pakubata basa kwaunoita. Mwari ngaatipe mweya wokuti zvose zvatinoita paupenyu tinobatira Mwari. Mwari ngaatibvise uselfish. Nyaya yestewardship ndiyo inobata nyaya yechindini mukati memwoyo yedu. Regai ndipe example yezvinhu zvinobatika. Nyaya yezvegumi nezvipo. Hakuna munhu ane kutenda kwakadzikira anogona kudzosera Mwari zvegumi zvakatendeka nezvipo zvakatendeka. Nemhaka yekuti nyika yatiri kurarama ine zvikwanisiro zvishoma, mihoro haisi kukwana, but vekutenda voga ndo vanogona kuti pa 120 dollars yandatambira regai ndidzosere 12 dollars yaMwari. Zvinoitwa koga nemunhu ane faith yekuti handiraramiswi nemari yandinohoreswa kubasa, asi ndinoraramiswa neruoko rwaMwari. Tiri tose vana Mwari ya. Saka tinoda kunamatira Mwari kuti atipe kutenda kuti Mwari, on the little I have, I am able to set aside a certain portion for you, because haizi mari inondiraramisa, asi ndinoraramiswa nenyasha dzenyu. Saka kutenda ikoko tinokuda pakuva vatariri vakatendeka. Haufaniri kushanda kubasa uchiti nekamari kavanondipa saka ndakushanda zinengenenge. No, but kana Mwari akatibatsira mukati mezuva ranhasi, akatipa kutendeka kuti a regai ndiite zvinhu izvi nemwoyo wangu wose, ndinokuudzai vana vaMwari, zvinofamba zvakanaka. Saka nyaya yekudzosera kuna Mwari, nyaya yekutendeka panguva, nyaya yekutendeka pazvegumi nezvipo, nyaya yekutendeka pakuchengeta hama, because kuti uchengete hama hazvidi kuti unge une mari zhinji. Shirikadzi yepaZerafadzi yakasheyana naElisha upfu hwanga wasara mukona yedende, vakadya. Shirikadzi yepana Mark chapter 12 yakadzosera pane zvidiki diki nezvishomanene zvayanga inazvo. Saka nyaya yeutariri hainei nekukura kwehomwe, inei nekukura kwemwoyo. Saka Mwari ngaatipe bigger heart. Nyaya yekupa munhu pekurara haizi yekuti une 50 bedrooms, asi ndeyekuti unoda here kuti upe munhu ashaya pekurara. Nyaya yekuti upa munhu mvura haisi yekuti une chitubu kana kuti boho here, asi nyaya yekuti unoda here. Nemhaka yekuti ndakambosvika pane imwe imba pafirst house, ndakakumbira mvura 2 liters, vakati hatina mvura, mvura yaenda. Ndikaenda panext, ndakakumbira mvura, tikasheyana mvura shoma shoma yanga yasara mugomo. Saka nyaya yeutariri hainei nekuti une zvakawanda sei, but inei nekuti unobhirivha here kuti pa 2 liters yasara mumba ukakamurira munhu kapu mbiri, Mwari wambokupa 2 liters, unogona kutusira pane inenge yasara. Saka Mwari ngaatipe kutenda kwekuti even pa 10 dollars yawawana, you can share with God kuti Mwari, oidhora renyu, I believe and I know kuti munogona kundipa imwe. Saka inzwai vana vaMwari, tina Muponesi anogona kutigadzirisa kuti tinge tiri vatariri vakatendeka vanogona kugovana nevasina. Nyaya yeutariri ndeyekubatsira vasina, zvisinei nekuti unazvo here. Vamwe they can even help even iye asina. Ndo mweya watiri kunamatira mukati mezuva ranhasi, stewardship, kuvatariri vakatendeka. Jesu aine upenyu hwani akapa zvese zvaanga ainazvo. That's the level of stewardship that we need in our life. Mweya wokunzwira, mweya wokubatsira, we need it pakati pedu, kuti Mwari tibatsirewo tigone kuva vabatsiri. Bvisai pfungwa yekuti ko ini ndozodyei, ini ndozodini, ko ndikafa nenzara. Haufi nenzara, munhu waMwari. Even if you give the last you have, God is waiting to replace. Ndamunotarisa mukati mebhaibheri, vese vakapa zvavanga vainazvo zviri zvokupedzisira, Mwari akatutsira, akavawedzera, akavapa kuti vagone kupa. Saka mukati mezuva ranhasi toda kunamatira mwoyo wokupa, mwoyo wetsitsi, mwoyo wokunzwira, mwoyo wekuisa vamwe pamberi pedu kuti ivo zvivanakire, nokuti zvedu zvagara zvichagadziriswa naMwari. Saka rekai tinamate. Unoziva pawakakumbira ukaramba, and unototopa kuti anomufundisi konde ndozvega zvinhu zvasara ka. Share, learn to share. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka, imi mutsvene waIsraeri, musina kutinyima mwanakomana wenyu wakaberekwa ari mwoga. Mukati mezuva ranhasi tiri kunamatira Mwari kuti tive vatariri vakatendeka, tigone kugovana nevasina, tigone kupa hama dzedu even tine zvidiki kana zvishoma. Ishe wekudenga, bvisai mweya wekuchengetera next week. Tibatsireiwo Mwari, tigone kuti patakumbirwa ipapo tigone kugovana newatikumbira, nokuti muri baba vedu. Mudemonstrate simba renyu Mwari. Vamwe tinotozviziva kuti tinonyima, asi hatina simba rekukurira kwenyima kuri matiri. May you stretch out a divine hand and deliver us from the spirit iyoyo yekunyima. Tibatsire tigovane nevasina. Vamwe vacho tinotonyima kunyange nemi nekudya zvisiri zvenyu, nekutora zviri zvenyu. Tiitewo vapi, tiitewo vagovani nevasina, nokuti Mwari makatendeka. Ishe wokudenga, tirangarirei, mutiitire nyasha. Nezita raJesu Kristu muponesi tonamata. Amen. Toda kutenda. Saka sevana vaMwari makasununguka kuti mukaita zvakuremerai, mukaita zvamunoda kutibatsira nekuti tirwe pamunamato, tumirai maprayer request enyu panhamba idzi 263 775 460 175. Saka Mwari kudenga akukomborere, akuitirei zvakanaka. Regai tinamate kuvharira chirongwa chino. Baba wedu ari kumusoro kudenga, mazviita enyu. Tokutendai Mwari nemukana wemunamato munotipa kuuya pamberi pechigaro chemutsa kuti Mwari mutiitire zvikuru mukati meupenyu hwedu. Kukumbira kwedu Mwari, tiitewo vanhu vanopa avo vasina, nokuti ndo zvamunotsvaka pakati pevanhu, kuti tinge tiri generous. Vamwe hatizvigoni nekuti kukura kwedu hatina kuzidzidziswa, hazvimo muchiberekero chedu. Asi Mwari, tiitewo maKristu akazara nekupa. Tipei imi zvikuru sei tigopa vatigere nawo, tigonzwira, tigoda hama dzedu sekuzvida kwatinoita. Nezita raJesu Kristu muponesi wetonamata. Amen. Mwari wekudenga akukomborere, akuitirei zvakanaka. Tisangane muchikamu chinotera. Thank you so much. Tanzwa kunakisisa Jesu aponesa iro soko raura Jesu aponesa siwisa nyika dzese kumiriyo kwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa unzanyi vanyangadzi Jesu aponesa imbanyi wazvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa neupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekupfawa moyo unodamutsa imiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakone ninga rwiyo rwekukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakore ninga. Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakomo neninga, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, rwiyo.